Hello. Hi, my people. How are you doing? Sibona ndachibojeka saka pane pambosarira zvisarinzwa ndinobvisa zvisarinzwa chitaura vanhu vakaungana timbotaura nyaya dziri kuitika mumusha ndikatoita mazuva unotoona vanhu vakutoita museresere vanhu vachitaura zvakasiyana nekuti ndinge ndaita nguva ndisiri pamhepo kana munhu wakaita nguva usiri pamhepo vanhu vanotaura zvakasiyana siyana handiti saka toda kumbongoti tidzoredzere vanhu vari kubuda muraini unoziva murume mukuru azvidi murume mukuru kuti murume mukuru anga achibuda mulaini unoziva tinonyara ukaona varume vakuru vachibuda mulaini tinonyara ini ndiri kutaura ndakamiririra povo ndinoshanda muvanhu ndaane nguva ndichishanda muvanhu ndine records ndichishanda muvanhu tikaona vanhu vanowawata tinombobata miromo yavo handiside kutaura nyaya dzevanhu vanoita zvamwari but pane pamwe pekuti unonyatsoona kuti iri irombe iri saskam iri ameno dzubvrand rekupedzisira baba vaya vanoziva vanozvita apostle Shwenga. I don't know where he resonates from. Murume uya kabia sei kupedzisira the video yandakapedzisira kuona maswera sei kuvanhu vari kundiona kuri sei kumamani kanzwa kakuti iyi ningiri lockdown yekuzimbabwe yawedzerwa kusvika musi wa15 naimasikana vanhu vanenge vachidiko kumabasa uko hamunanga kwadai vambongonzwirawo vanhu tsitsi vambongoitawo mabhinda uko rega nditori cheya mumanshondo kandinyatsogara zvizodi kungoti kuti I love your dress ndera nhasi iri dress iri wakatanga kunifollowa ndera 2015 kare wei ndinomboita zvokuti ndinotenga here zveana ningi zvivamwe macelebrity vanotenga madhembe everyday idzi ndedzekudhara dhara kachana aizi hembe yemusunono kekutoti tingati hembe yemusunono hembe ndeyekudzara skin ndo yemai skin ngaluza skin ndo yemai manje muona skin ndeyemai manje ngalululu skin ndeyemai manje aiwa skin ndeyemai manje it's new fresh on the market new skin aiwa hai tikubika and handisi kumira dozi randakangotanga naro dosi yandakatanga naye ndichiri weblack ndo yandichiri kungonama iyoyo same dosi anga aiwa skin nyowani chingo chiri kuitikawo nai please naiwe mwana iwe kuri kurasire marwa mirandi kuye ione mweya iwe uri kutumire vanhu vangwa zvaita sei mwana ane msikati wavo uri kutumire ndakuendesa kunachamukabvasokwanogara basi kune musala sine kuri kutumire marwa yava ida usingadzidza kugarisika iwe wakafumuka iwe manjeri maakujairira stereki uchidhuma marwa wangu zvaita sei nongera basapa nona kushandisira zvimanga makamudhuma marwa zvaita sei munhu uchidhuma marwa papapapa kana uri munhu wekungoshanda chete ndichishanda tichimbotiwo weekend ndimbozorora naimasikana ungazozvipedza weekend unenge wati weekend uri pamusha pako munhu umbozorora una rimwe rinodhuma maruwa andinenge ndichidiridzira munhu unodiridzira pamusha panozoderi musha unoderi musha usina maruwa asikana kana munhu usingaroji chero uchiroja cheko unongoisoruva padhuze pedo unongodiridzwa ruva rako pamba panoita uchimiro zvinoyo maruwa iwande ichidiridzawo vanhu vanobva vaita kudhuma maruwa ako munhu unosheye kuziva kuti wodiko unosheye kuti ndachitaura nyaya yababa muupenyu vanhu vasikana nevakomana vana mai nana baba vanhu havazive chakakodza nguruve musaite katsika kekunzi munoudzwa kunzi nhingi ndewechokwadi ninge azwi chokwadi ndikuva ndada kukubatai muromo ukanzwa munhu anomira pamutuzururu achidhiriza achitaura zvakaipa pamusoro pevatsuri pamusoro pemarabhi pamusoro pevanhu vanoita zvemweya munhu iyeye suspectai kuti something is wrong
something haungaite kuti ng'anga musha haungaite ng'anga imwe chete. Zvinzwisise izvozvo. Kubvira tichikura tichinzwa vanhu vakuru vachitaura zvematare emisha, whether paitwa tsikamutanda kana kuti paitwa muprofita kana panzi paitwa ng'anga, apafe pakaita tsikamutanda mumwe chete pamusha. Musha nemusha unotoita vatsuri vakasiyana siyana, ng'anga dzakasiyana siyana, ndokunzi unzi mushaka, nekuti ng'anga hadzirape nezvakafanana. Imwe ng'anga inoona nemusoro wegora, imwe ng'anga inoona nemabhonzo evanhu, imwe ng'anga inoona nezvisandawana, imwe ng'anga inoona nekurara naamai vayo. Zvakasiyana siyana zvinoonesa ng'anga mudzimba umu. Saka uchinzwa kuti musha nemusha hauna kutsigiswa neng'anga imwe chete. Unoona iro rombe riya rombe remurume rinomira pamudhunduru, unzi makandiwa akazodai, prophetess boat kata azodai, apostle dumanis, vanhu vachitukwa vakasiyana siyana. Ani ndakakuzai nezuro vanhu vaiziya ndichigeza, ndaigeza matoilet kupolice station. Ndakaudza ndakachinja basa. Munhu anoziya basa rangu nyowani ndimai vangu naTilda, mukoma wangu Tilda. Mukoma wangu Tilda mwe arikuziva kuti ndikushanda kupi basa nyowani. Tilda akashamisa kachinaita ati kozvadii. Ndikati handisikuziva kuti amai guru ndaitese apa ini ndigofunga. Ndikati pandaka apply bepa iri ndaitaura napure. Ndikati iwe Precious, iwe natavadzwa ndibatsire. Precious ndipure shamwari yangu prophetess boat cutter. Yani ndomuti pure ndasawira wangu. Ndikati Bolaza ndoda kuapply basa iri, but handina degree, but chingoitawo something. Andimoda kusashora vanhu. Handishore pure uya nekuti handizive kuti hari yake akanoitora papi. Prophetess boat cutter handimushore. Handimuri kunzwa. Hauzive vanhu vanorapa zvakasiyana kuti vanhu zvavakanozvitora kupi zvinoyambutsana. Basa iroro ndiri kushanda iri nyowani iroro ndiri regional manager of something else. I cannot tell you exactly what. Ndiri region when not then area inoi yandogara inoi. Ndakatenga basa iroro mid January. Kundiona ndiri regional zvikureva kuti ma cities 9 emuno mu district yese Vasteland ndiri chawita. Ndakangoenda ndakanoudza dingi prophetess boat cutter. Ndakati iwe ndigadzirire ameno zvakaita akangondudza zva my instructions ende ndakati enda unodai pauri kuenda pa interview enda unodai ndiri papinasi naiye Bolaza we prophetess boat cutter uyu ari kushorwa na apostle Chivenga. Totora vanhu vekwaMakandiwa, pane vanhu vakaitwa zvakanaka. Ina ndiende kuchechi kwamakuefa ini, asi tikada kutsvaga vanhu vane matestimony kunoendwa kuUFI apere. Vamwe vanhu vakaita rombo rekuzvara kupiwa chibereko vanamatirwa naprofeti Makandiwa vaya. Even ku PhD kwamagaya kune vane matestimony eko. So what the fuck is Chivenga? Who the fuck is Chivenga? Anomira pamudhundururu achiudza inini andinokuzwa inini hapana ng'anga ekunzi pakaita ng'anga kwandisingaende. Ndakataka kuziya Bolaza paakapinda nengi prophetess boat cutter na apostle Dunamis pakauya I think 2 years ago. Isu tikaenda ani makazwa chero tanya asati aitwa zvemanhingi uizvo. Prophetess boat cutter vakataura vakatesa Maria akatora hari yake pure akadai mari yake akati zvikati mwana ndewako. Vanhu vanga varipo palive papo munonipupurira. Bolaza akatora hari yake akati zvikati mwana ndewenyu kwini. Zvinhu izvozvo zvinenge zvichionekwa nevanhu vanosvora vanhu. Saka vanhu vemuZimbabwe musarariswe nezamu nemukanwa muchinzi ningaite. Munhu anonzi aite wamutraya aramba kuita. Kwete kuudzwa uri kure kunzi ningaite. Ende imi musaende kuchechi isingabviswe tithe. Tithe mutemo waMwari. Those people who are doctrined vanoziya Bible vanotaura kuti tithe mutemo waMwari 10%. Hakusi kunzi muri kubirwa. Musanyeperwa. Ina handiende kuchechi but I know it.
I don't go to church, but I know kuti tithe mutemo waMwari. Ukaona mufundisi anobuda achishora tithe, munhu iye is devil maximum. Unoshora tithe unonzwa akabuda kakamurume kakachekeresa mukadzi wake iko kachiwenga aka. Zvakanzi unonzwa wakuti tithe unonzwa wakuti tithe. Yes, alisi zvese zvinotorwa naamakandiwa zvandowira nazvo. Panyaya yeCovid ndinofunga kuti vanhu ngavateerere zvinotaurwa nemachiremba, vanhu ngavagare vakapfeka mamaski, vanhu ngavaitwe mavaccines akauya. Ndinongoti wamakandiwa imitaiwo spiritual uku kuchechi ndokwenyu, but izvi zvemadhokita zvisiyirei kumachiremba. Ibrain dzaengineer dzakushanda. Asi I will never denounce vamakandiwa kana vakutaura nyaya dzemweya, because he knows that office to the maximum. I will never denounce him kana vakutaura nyaya dzemweya, nyaya dzine chekuita nemweya. So I am telling you, inima Zimbabweans, don't entertain someone anouya achikutarisirai munhu waMwari wenyu pasi. Whether manzwa iko kamurume kakachekeresa mukadzi kachiwenga kachiti magaya munoedzwa kunzi magaya ngaapedze COVID, magaya ngaapedze makandiwa ngaapedze COVID, Botkata ngaapedze coronavirus. Ndiyo chete yatanga kuya. Zvatine AIDS 1 yakapedzwa nani? Zvatine AIDS 1 vanatata vechasi tiri kukabira mapiritsi ema-ARV nekutsvuka kwangu kwesitokuona, nekutsvuka nyatsoturika makumpai, nekutsvuka kwandaitawo, nekutsvuka nekunaka kwandaitawo, nekunaka. Ungazoziva kuti munhu ari kumwa mapiritsi edzu. Kune vangu vasingaziva kuti ndinomwa mapiritsi, ndiri pemapiritsi. Ndinomwa mapiritsi eAIDS nekutsvuka kwese uku. AIDS yegai. AIDS kunonzwa takatodai kubati HIV unonzani unonzwa HIV yegai. Asi zvakatadzwa kupedzwa takambozvikwanuka zvokuti makandiwa haazi prophet nekuti atadza kupedza AIDS. Chazoshamisa paCovid-19 chi vaccine iriko, ivanhu vari kumwa mavaccine. So if you are listening to me and ugona pane rimwe mukadzi rari pavideo, mukadzi anga ari pavideo, anonzani mukadzi anga ari pavideo yachiwenga achiseka, amai mune nhamo, mazvipakurira nhamo kune rudzi nevana venyu vanofa vari marombe. Haumire panosekwa vanhu vaMwari, haumire pane vanhu vanoshandira denga. You don't laugh kana vanhu vaMwari vachita basa ravo. Be careful. Basa rangu netsandaiwanisa nebasa randakawaniswa naBotkata ndakushanda randiri regional manager ndaishanda mutoilet ndichigeza matatu, ndakariwaniswa boyfriend yababy mother wangu. Boyfriend yatekla big show ndiye akandiwanisa basa randaigeza matoilet umu. Vanondifollow vanozviziva izvozvo. Ndaishanda ndichidyara miti inini, ndikabviswa kudyara miti nabig show. Murume anokwira baby mama wangu inini, mupostori mukuru wekusouth Africa uko. Motiudza chimba atishora uziye paunosimukira napo. Tinoshanda muvanhu, atishore vanhu vanoziva ushore. Tagara muvanhu isu tikanzwa kunzi pane muprofita wekwanhingi, tinoenda tobatsirwa. Dai ndakada kushora hari dzaProphetess Botkata naApostle Dunamis kuti hari dzavo hadziite nemafuta avo haite, ndingadai ndiri kushanda basa randiri kushanda nhasi. Ezvino hodai chikuonai, muri kuona kana bhodhi yacho inonyatsotaridza kuti regional manager handina kana degree, asi vanhu ivo vanoziva magic dzavakaita. Uzonzwa vanhu unomira pamudhunduru. Chishandukedza kukudzai vanhu we, musashore vanhu vanoita zvechecha. Mukaona panonzi panosukwa munhu chinzi muri kudyirwa mari, kana usingadi kungodyirwa mari yekusendipo wonyarara zi. Kana usingadi kunobvisa mataidhi, handisati ndambonzwa chechi isingabvise chegumi muupenyu hwangu. Chechi isingabvise, ukaenda kune chechi isingabvise chegumi, itori satanism. Ukaenda kune chechi isina mandate yekupa, it's satanism. Nekuti chero Jesu aikurudzira kupa. Chero paaita paakapinda murevelation yake aikurudzira kupa. Kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira. So I don't know
who is listening to me right now. Amusati pamudza ndakapedzera kutaura nyaya yemafundisi ndichidzora magaya ada kunyepa ada kuuraya vanhu achiti vanhu ngavaregedze kumwa maARV akutaura nyaya dzeaguma amba azoteerera magaya amba ainyarara nyaya yaguma iyoyo. And I only talk nyaya dzemaprofit kana paita inonzi extreme dangerous emergency. This is emergency. Vanhu vanoenda kwamakandiwa, respect your father. Even me, sometimes I tune into his sermons. That man is a man of God without a doubt. Vanhu vanoenda kwamagaya ku PhD, respect your man of God. That man is called by God to do miracles and wonders. You please remain in your tribe. Remain in your tribe. Kana muri wekwa tribe wekwa Bolt Kata na Dunamis. Itaizveko. Remain in your tribe and respect vanhu vakadedzwa naMwari. Don't look at their mistakes, because before they are men of God, they are men. They are men then of God. Machinzwa. They are men first, vanhu then vaMwari. Saka musade kujaja nokuti ninga akazodai vamagaya vakazodai vamakandiwa vakazodai. Don't look at their mistakes. They are men then of God, which means they come with their, sevanhu vanouya nemamistakes avo vanhu havana kudonha kudenga uko kunzi vakadonha kudenga kuna Serafimu vakadonha kuSerafimu kunzi Serafimu donedza uyu Serafimu donedza they were picked amongst men. Prophet Makandiwa was picked amongst men. Prophet Magaya was picked amongst men. Prophetess Dunamis amongst men. Tilda Moyo was picked amongst men. Takaona wangu wakushora Tilda Moyo chai. Mkomo wangu asinekana. The most noise making person on social media, Zimbabwe, Tilda Moyo. She does her programs quietly. Atike kana munhu kana konzi. Kana vedawa Prophet Freda. Avana kana noise munhu. Ukaona aita zvake zvechechi akanita umunhu apfeka madress chichi hana noise nemunhu Prophet Freda nikazvikati hana kana noise nemunhu. Saka mukundudza kuti nyika yese toita ng'anga imwe chete here nhai vedu vakafa hapana chavakaona. Tongoita tsuri rimwe chete nyika yese kunzi muna Chiwenga. Nyika yese nekuzara kwayo. Kana usiri muroyi mwa I love ni like. Imiwe kwa Chiwenga, vanenda kwa apostle Chiwenga. Tongokumbira kuti rampai muchita zva apostle wenyu, asi dzidza ya apostle wenyu kuti nyika nekuzara kwayo haingaite ng'anga imwe chete. Tokudzwa ngobudisa nyama dzakana watsuka sikana. Kuti zone kwaura kodzwa kugera kwakuri kuti ndikushama. Asi ngo marketao ta officially divorced guy. Shaziyo kuti ngodaiwa. Ndatsuka wachinobvisa sikana. Shure ndasakazvoti. Ndiyeza ndakapfeka busuka cleavage. Zvinobva ndibata kumusoro. Mazama wanenge achidongodzwa wana yasikana. Uchione ku. Vanhu atishore vanhu mufunge. Vanhu aushore vanhu. Ngatisavei nikakushora vanhu. Mukanzwa kana unzwa kwaita kana ng'anga chaiyo. Kana vanhu vanoenda kunorapwa kana kuna mhosva. Kuna admire munin'ina wangu. Kana admire akakuyambutsai mhosva TV yambutswai. Kana vanhu vaenda kuna Jeni nekuti Jeni anoita zvechiprofita neng'anga. Jeni uyu wekuSimbo Life. Ing'anga iya muprofita makanzi mainoyambutswa ikoko endai munoenda. Andiri kukudzai. Vanhu vanoita zvezvo vanoita ndopumwe makanzi maenda kwaKuki. Kukanoita futi izvo zvenjusu zvechichi. Vanhu munhu unoyambuka atiyambuke panzvimbo 1. Ini ndikakuudza ndiri kuZimbabwe because inini handisi munhu anoita zvemapostori sereka asi ng'anga ndikakuvhurirai musana wangu uyu kutemerwa kwandakaita muzvasingaite malive anobusa musana uri panze nyora dziri kumusana uku munofunga kuti vanhu vaita hapana panisina kutemerwa kumusana uku. Ndiri munhu anoita zveng'anga. Ndiri munhu anoita zveng'anga zvitopito zveng'anga bashto ndoziva izvozvo. Hapana kwaunondudza muZimbabwe umu, hapana kwaunondudza pandisina kutsika ini. Kwaisa ndichipfuura
chiposo chandakatoka kuzopinda pandakambononyikwa kubhesinai kwaWimbo kugora uko. Hapana kwanza tukaita zvinhu zvida kuti zvinhu zvifambe. Ndakambononyikwa kubhesinai kugora uko. Uchida kuti zvinhu zvifambe kuchipostori. Hatina kushora kuti yei chino chipostori chakazoti kuti ndakanonyikwa mubhesinai inini. Chandozoziva ndazoita celebrity nhasi ibhesinai rekugora here kana kuti ing'anga yekupfunya nguo kana kuti kumuzarabani kwandakaenda gore riya kana kuti kuchishawacha handichaziye asi hauziye ndakakorera munhu. Vanhu dzidzai kurespekta vanhu vane zvipo. Basa randiri kushanda nhasi kuti ndakapiwa nekuti ndong'anga yandakangoenda chete kuna Ningi Prophetess kuna Pure nemurume wake Tafatso kuna Prophetess Boatcat na Apostle Dynamis ndiko kwandakaenda ndichitora ende basa riri nasika mukondoroona because kwainzi minimum requirements is a bachelor's degree in chakadaro area inini nditori student social work ansana ndomboita degree yacho. Animukona munhu akano isu takaenda tichitiredwe Prophetess nehari dzenyu netsvimbo dzenyu tiitire zvitopito zvakabuda. Animukona saka kana uri munhu uchimira ende imimi vanhu vanoenda kwa Prophet Makandiwa vanoenda kwa Prophet Magai kana kwana Dunamis kana kwana Botkata kana kwani munomira muchishorerwa mafundisi enyu makafumuka. Ukanzwa mufundisi wako abatwa enda comment section unomiririra vaMakandiwa. Go and fight for him. Inini ndiri kumirira vanhu vese because inini ndinoenda kwese. Ng'anga I go kumaprofita ndoenda kuchechi ndoenda. Kana kuti sina zita rangu ini. Hakuna kusina zita rangu. Ndoenda. Mirirai mafundisi enyu. Fight for your fundisis. Fight for your pastors. Fight for your prophets. Ndamirira mukoma wangu tiudhamo yokuti iwe chiwenga if I see. Varume vane mborodiki munonetsa sitereki. Ko ungagone chika na une mborodiki ende ndakatoiona mboro yako idiki futiwe. Pana zvaunondiudza kana wafunga kuda kusimudza mhepo ngindi chiningindiridza wanji. Ndakuchitaura ndakamirira ndinomirirwa neauta yaMakandiwa ndomirirwa neauta yaMagaya ndomirirwa neauta yaBotkata naDunamis ichiningindiridza toni ndingindiridze toni iwewe chiwenga nekuti ndiri kumirirwa nemaauta evanhu vandiri kutaurawo chiningiridza toni toonozvita kamungiridzike vanhu uno hapana wausingabate kwese uriko. Who are you? Who are you? You want to stop raga? Who are you? Chiningiridza toni varume vane mborodiki vanonetsa. Mukakaona kava kutaudza munongoti Queen vakati mborodiki. Mukangoona kava kutaudza munongoti Queen vakati mborodiki. I will never stand solo. Tichinzwa track record yaProphet Makandiwa zvakaitira vanhu zvakarapira vanhu. Uchinzwa track record yaProphet Magaya vese vana Dunamis vana Maningi vana Ningi vana Zlakama Apure uyu Prophetess Botkata vazoema manje uri kunzwa vanhu vari kubatsirwa vanhu vari kusimuka muUK umu vanhu vari kusungirwa. Ndaitaurwa nemumwe mukadzi wekuLiverpool uyu akabatsirwa naProphetess Botkata akasungirwa murume varume kuUK inhirika varume kuhabana vanhu vanohurira nevarume kuUK varume kuUK vanenge amheno akatoti standa huririni subject vanohura zvezve asi akasungirwa murume zvino akungoti achibva kubasa ungona Liverpool neChelsea kana ungona Manchester United neManchester City zvichitamba murume akangogara akatarisa paTV kochi hanzi Queen akasungwa naProphetess Botkata akasungwa onzwa vanhu vane matrack record kumutwini wangu vari kundifonera kwaiteiko. Bururu ndiri palive ndokufonera back. Alright mutwini wangu ndichamufonera ndabva palive hadi zvemalive Tafatso. Hani muri kuona vanhu munoite izvozvo vanhu suru vanhu musaite unguru kusora vanhu kusora nandisore vanhu vemweya ini handibhofenda kana kanzi muprofita kana ani zvake handisore vanhu vemweya. Usasore vanhu vemweya ndaka mazuva anga ndiri kubudiriro ndandine imwe ng'anga yako inonzi Tozi
tozi aizi mai aniko mai azistara kanzi tozi nganga yangu chipfupi so akanditembera nyora kumagaro so akanditembera nyora kumagaro zvikanziwo ucharorwa nemurungu iwe unoza ndicho ndaibika sata mazuva iwawo zvikanzi kurorwa nemurungu iwe asa unenge usingagare munomu ndikabva ndadhunda kati ndokubunguwa ndichaenda kuSouth Africa nekuti ndopapari padhuze pandoziye ndandabhoona kuSweden unenge wakuona kupi unenge usina discernment yekuona kwese ikoko asi tozi akanditembera nganga iyi akanditembera nyora kumagaro akatora nyora akatora akati mainingi aiti mainingi ndo zita rangu mainingi amainingi ndiri kukondera hope dzenyu dzakanaka mainingi akanditembera nyora ndichipinda muno muSweden ndamboita kana 4 kana 5 months ini ndakarorona richati tozi anditembera nyora kumagaro andikuona andina kana kundodzidziswa chikoro icho kana nani kubrand dzangu unoenda ende ana unitembera kana nyunda nereza yemunhu akati nereza yako amino zvakandipinza kumagaro ikoko zvakapinzwa kumagaro muna uziye munhu zvaunenge uchifakwa ndakafakwa ini ndakafakwa nyora kumagaro kwakafakwa nyora garo rekurudyi negaro rekuruboshwe kwakwa akafaka mushonga tozi akafaka mushonga adzimai anoko adzimai maitresi kubudiro kumukabvunza nganga inonzi maitresi kubudiro mukabvunza nganga inonzi okuti kana pakati kana kuti bira pakati kana kuti imenda kubudiro kuti munokushaka anonzi maitresi haizi nganga yautamba nayo maitresi tozi anonzi tozi repi ndozita rake iro tozi tainzekaenda kumabira tasvika padzika tozi ainyangarika taipinda mvura taisara tobuda isu tozi aizodzoka kwakuedza takagara tiripo tichiridza ngoma pamvura ipapo tozongozobuda akabata zvinhu so akabata mishonga akabata chete takabva makasiyana-siyana uzachikwe chitopito tantozi maitresi makamfunza kuti budira kuti maitresi nganga yatatenga maitresi akandirapa ina akanditembera nyora kurudyira kuti kanzi mainingi etisaini mainingi kai asi mainingi tozi mumutsvage budiro tuku kati utsvaga unonzi maitresi ane dread so kapfupi kashort base kamukadzi kako powerful dangerous wanzwa vanhu vanomuna pana unosora vanhu unotai unini mutsvage anonzi maitresi kubudiro tuku anonzi tozi mukadziye powerful dangerous ndakapinda muno muSweden muno handina kana kuita mazuva ende mazuva ndakapinda muSweden tozi yanga atorwa kuenda kuAmerica uko kunoshandira imwe munhu kuAmerica anoflya anoenda kuAmerica anapana kwasingaita anotorwa achinoshanda ndong'anga dzinondibika inini kudzwa ng'anga kashoti base kamukadzika kanokudza kuti iwewe hapana zvaunoitwa iwewe chero wakanzi waenda hapana zvaunokuita kuna vanhu vanomira navo onzwa vana apostle chwingi ningi ezvinda yanga yangu yave kuita mari vachitora vanhu vachitikupai anoiti ngawe yokupedza korona teererai mutemo wenyika yakanzi lockdown vanhu ngavagare mudzimba vakanzi pfekai mamaski musapinze maapostol enyu pamuyeso takabva muzvakawanda isu kana kumufakosi kwakwana umwanzi sekuru dewa kwakwina amwe sekuru wangu waigara kumufakosi uko vakanditemera pakasiyana sekuru iwa vachinditemera zvakanzi uchagara uchibhuruka nendege ndiri kupi izvozvo kumufakosi uko vanga vari sekuru dewa vekumalawi uko kumufakosi uko hamene kuti vachiri kwere kana kuti chii vanga vari right chikuru so wakapedza vanokugeza upinda mutoireti yavo yevarwere taipinda mubathroom yavo yevarwere vogezwa nemishonga imomo wapedza vokupa mupanje waya waiputa sonzoputa vapedza kupa mushonga wokunzi nhasi hausi kudzokera kumba uri kurara pano mushonga wenda kuti udye takugeza zvinhu zvaunenge wakadyigiswa nekuti patinorara pamwe tinorota tichidyigiswa zvinhu handiri kuona saka ndairara pamusha ipapo ndonzi nhasi uri kurara pano mama wafana uri kupita ndamboenda ndaita zvedhibheti kai ndabuda pamatv kana uchipawo noti ndirikonzadzasi tiri kurara kwatiri kurara haudze vanhu kana uchiita maprogramu ako hazvizvokuti mama ndiri kun'anga zviudzwe vanhu kana uchiita maprogramu ako munhu unoita maprogramu ako munhu you do your program iwe nehana yako ndiokuza zvichiitika
toramba kwa sekuru dewa ikoko. Sekuru dewa. Vachindi tondotya mushonga yo ndairutsa zvegwara ndichirutsa. Zvanzi uri kurutsa zvakajikiswa. Ndichirutsiswa. Nenanga dzangu. Nasi ndiripi? Where am I? Hands papi naita tindaidiko. Ndaifamba netsoka neunasanda nemari. Ndaibva asi maitiresi vanozivikanwa mudiro 2 munotoudzwa varimo. Sekuru dewa zvandaita ndati zvimboseri. Ndaipinda nemudiro ndaiti kubudiro 2 kandoti mubudiro 1. Ndapinda nemudiro 1 ndopinda mu park yemudiro 1 muningi bandi remudiro 1 rinonobata ku4 uko. Ndopinda mudiro 4 ndapa mashops paipai pabudiro 5 okay paipai. Ndopinda nepabani nepa njanji njanji yekutakuda mpinda mufakos padhuze nekumarimba. Ndakapedzisa kunzwa nezvawo kudhara asi ndichavatsvaga. Saka vanhu kana uchiita zvinhu zvako maprogram ako zi yangu wazvo vanhu vari kuronga tsoro dzavanhu vanoda kuroorwa vanhu vanoda kupinda mudzimba vanhu vaneta nechihure. Ungoswera uchiudzwa apostol Chiwenga anoswera achikuudza kuti makandiwa aite magaya aite dunamis aite podcast aite who are they? Mushaufa wakaita n'anga imwe chete. Ezvinchi kusimba kwandakaita ukwandizive kuti n'anga kuchiota kwakune imwe n'anga. Papona umwe dread so kuchiota uko. Kuna umwe dread rasta mane kuchiota uko. Asingaite ye. Anorapa ari mubakoso. Anorapa ari mubakoso kana akutemerera ntora chiya meruri inenge nyoka kana kuti chiya anokutemerera nemazino echinhu ichocho. Kwete reza kana chiya mazino. Ndakabva nekure so musanyeperwe. Munhu unobuda nepakasiyana siyana. Saka uchikudza kuti musashore. Vanhu vanoita zvavanoita. They know their secrets. Saka today kakaona kaita live kamurume kake mporo diki kaka. Mudze kuti Zimbabwe cannot have one apostle. Zimbabwe can never even vamagaya kana vamakanti hatisatambwanzwa vachitaurira maprofita kana kuti maprofit pasi. Because vanozviziva kuti nyika haife impa mushaufa wakaita n'anga imwe chete. Vanoziva izvozvo. Nekuti zvinogona kurapwa namakandiwa. Zvimwe havazvigoni zvinogona kurapwa naamagaya. Vamagaya zvimwe havazvigoni zvinogona kurapwa nabhotikata. Zvimwe zvinogona nabhotikata havazvigoni zvinogona kurapwa nadunamis. Zvimwe zvisingagoni zvinoendwa nemapostori, nemaprofita, nematsuri, nemaprofita, nematsuri, nemachii, nen'anga, nezvinotsika mutanda, vanagaurani, zvakasiyana. Munhu usaite beba. Nekuti kuparidza kwaari kuita Chiwenga ada kuti vanhu vese vauye kuchechi kwake. Ndiko kubviswa mataivhi. Ndiko kutaurwa zvakanaka vanhu vobvisa vanhu vari kwamakandiwa. Do you know altar yamakandiwa? Altar yamakandiwa kuti yakamira sei? Do you know his sacrifices? Do you know what Makandiwa, Prophet Makandiwa has sacrificed for his people? Well, these men of God, they just don't come. Men of God, they just don't come. They sacrifice. Yes, because for you to be gifted, to be granted great wisdom and great mysteries and great secrets by God, you have to sacrifice. Do you know what these men and women of God sacrifice? Kuti imi musununguru wewe. Usikurunzukuru wenu. Unobata vanhu ngemapepa. Ndinotya vanhu vaMwari. Ayo, ukanzwa ndatsurwa nemunhu waMwari ndinoteerera. Kwani ndakatsurwa naChiwenga asi munhu waMwari wewe. Ndokuti munhu waMwari ashore vanhu vaMwari. Munhu waMwari ashore. Kana ukaenda kune n'anga chaiyo inotarisa rimwe n'anga basi n'anga yake dangerous. Ndokuti haungaite varwere vese vanouya pauri. Azvite. You can never have. Pane umwenzi maikavia vakazoshaya vakashaya neshuga. Mai vanga vane chiprofita chen'anga, vanga vane chipo cheun'anga nechipo cheuprofita. Mai vava. Mai the best friend yangu yekuZimbabwe anozi Memo. Mai paida. Vanhu vekubudirwa vanoziva kuti tatina mai paida vakakura vachitamba vese. Mai paida Memo. Tamba na mai paida ini. Mai paida Memo mai chera. Mai paida. Mai vake mai paida. Yange iri svikiro iri nganga.
aiprofita mazuva atakarwara nedzini mai vangu akanzi mwana wenyu anga andabhosi mazuva ayo ndaifanira kuenda kuamerica ka ndandaona scholarship yekunoita ningi medicine kuamerica uko vanhu vanonyatsoziva history yangu ndandaona scholarship 2011 ndakuenda kuamerica ndandavhiringidzwa needzidzo dzozvazvazangana nemweya yakaipa zvazvazangana nemweya yakaipa aids yazangana inobva yaita kahybrid keaids kane to the power mweya wakaipa sikainge aids to the power mweya wakaipa sikainge aids chaiyo angani aids chaiyo asi yazangana nemweya yakaipa vakauya mai wamaipaida vainzi taivati chiko wesa vaira wesa masango vakauya wesa vakapfeka gemenzi ravo so vakandicharikisa vakabata huro iyi vakadai vakapedza vakapfeka manje zvinhu zvavo zvemhondoro amene zvavakanditaiva mai vangu vakutarisiso because budiriro mai vangu kiageti zvakaitwa usiku pakati pausiku 12 midnight kurarama kuno ndakayambutswa nawesa masango ini vakazofone shuga ina mugonika ivo uri kuita iwe mandera nangara basi ndiri kukuudza hisiri yangu isiri yekuti mukanobvunza best friend yangu maipaidayo kuti maipaida mai venyu vakaponesa tate ndaakufa here vanokudzai wesa vekuchiwesho mbuya kauya mukadzi waweston wesa zvinhu zvangu ndikukudzai mase so that you know kuti ndakabva nepakasiyana-siyana ndakabuda maoko evanhu vakasiyana-siyana onzwa munhu unobuda uchishora vatsuri maprofita uchishora vakadzi nevarume vamwari kudawa niwe musha uite ng'anga imwe chete musha unoita mataipe netaipe evanhu ndakabuda maoko evanhu vakawanda ini ndandaita chimumumu iyo pandarwara ndandaita chimumumu ndakapeta chimumumu kwene zvefeki chimumumu chaicho 3 days last born yemba mamai vedu isusu muprofita azinotyisa babauma sekuru last born yemba mamai vangu inini muprofita anotyisa uyoyo muprofita kuti vanobhururuka sekunonga wabata tsvimbo yavo so vanobhururuka ndikukudza izve chokwadi sekuvanu sekuru last babauma vakauya netsvimbo yavo ndatati ndahachatauri ndachimumutsidhesi mazuva ndarwara nedziwa wai ndandikukudza izve chokwadi hama dzangu handisi kukunyeperai you can ask anyone kubudiriro tu ani zvinhu zvangu zvazvisiri zvokunzi ndaita zvinhu zvakavanzika ndakaita chimumu 3 days babauma mva ufunira nemamutsvanzi halasi tate hachatauri babauma wakauya netimu ravo remapostori vanopinda chiko vacheze zvapupu zvachechi babauma wakandirova netsvimbo yavo iyoyo yakanamira pa tsvimbo iyoyo ndokutanga kutaura kuti uyi zvinhu zvatisingazive kuti zvinoitikirei asi vanhu vane zvipo zvavo andimo kuzvinzwa vanhu vane zvipo zvavo ndakatanga kutaura ndarohwa netsvimbo yemashari yasekuru vangu ini hanzvadzi yamai vangu andimuri kuona zvinhu zvine track record izvi endai munonobvunza kana vanhu kumba kuti last born yemba mamai vangu inonzi sekuru lasi babauma witakwi vanhu postori uyaopo tsvimbo yavo kanzi ukarohwa netsvimbo yavo kungonzi wa pano kwaunoenda ndakabva nekwakasiyana-siyana saka ndauya panapa ndichida kukurayirai mafans angu mafollowers angu let's mute munhu anonzi apostle chiwenga munhu ari kuda kutoti vanhu vatambudzike ndikanzwa kunzi kwaita n'anga unless ndaenda n'anga iyo yatadza kurapa dare rangu ndinongonyarara waibva agona dare rangu kana atadza dare rangu ndonyarara nokuti pakayambukira ini amwe havayambuka umwe vanoyambuka muri kuzvinzwa tabva pakasiyana-siyana kuri kunzi dai nyama yangu inochekwa yakavhurwa kune mipazi yechiprofita kune mipazi yen'anga kune mipazi yezvitopito kune mipazi yevaroi vakarapa nekuroyenura vakadii zvakasiyana-siyana ndo kunoti kugara munhu mwana kuti tinoda kunyepera one holy jesus mukadai chero vari kuramba kuroorwa usangorambe uchingoenda kumaapostolic faith mission chimboenda kana kune dzimwewo maapostoli kana mboenda ukada kune n'anga unoenda uri wega usaende nemashamwari nekuti kana wakuchata unochata uri wega hausaini document uri une shamwari wakonzi uri kuchata muri 2 kana wakuchata unochata uri wega ndikuda kukudzidzisa kufamba munhu famba munhu nokudzidzisa kufamba yes uchambodyirwawo mari
Sekurongo achiriko ndiana kuti izaiti. Sekurongo anafariko. Sekuru aswariko nemhuri yako namai wavo vakavaka zimba ravo riri kuchiko kwakatenga ipawo impa ziwombe uko. Doing very well sekuru wangu. Doing very well. Doing very well. Pana vandina ngange yakafa. Vakafa ndimai vanhingi. Mai dewa. Kwete dewa. Wesa masango. Mai vamai paida. Vakafa neshuga. Vakaita shuga. Vakarwara neshuga. Shuga munoziva shuga yakafanana nekenza yakaoma. Asi mukabvunza track record yamai vamai paida yo mukadzi waWeston vaiuchika futi vaitozikanwa mabudiro ikoko vaiuchika kubvira kune vakadzi vanga vatapura vaiuchikwa ende vaiuchika nezai chairo kwete kuti mishonga yakati zai vaiuchika nezai chairo tozokapera mwedzi mukadzi uyo atonini nemwana vauya kuzotenda mwana wekuuchikwa mwana wekuuchikwa saka nhasi kana uchindifollowa especially vakadzi ndimondowirana nemakadzi mafollowers famba yasikana yesu unodyirwawo mari yendi dhe kune vamwe vanodyirwawo mari yesu zvinoitika asi sango rinopaneta sango rinomusamuka kuti takangopinda pane dzimwe n'anga dzataidyirwawo mari nadzo zvinoitika asi dziripo dzechokwadi sango rinopaneta famba munhukadzi famba papa mukonenda kubvurira history yako ndakuvhurira history yangu ndinakana zvandasiya ndakuvhurira munhukadzi famba unofamba uri wega ya saudze ningi kuti tamboida wakutaurwe kunonzi kumaziva ndadzoka akutaurwe chero isusu pataifamba isusu sambotara kana kubuseta taro unobudiro nemamanjambo ndana sandisi kudzoka mai yangu mahura anorara pambeni ndaitopona kuti mai yangu kuti arara kuvarume indarara nchibikwa ndaizozonjaita celebrity nyika nyika apa ndaifamba nanhasi ndichiri kufamba zvinoda kufambawo nedimension ndachasiyana ndakuendawo kune dzimwewo nyika taendopa Kenya taendawo kunonzwawo dzekuivory coast taendawo kunigeria taendawo dzekugambia uchinzwa nenyaya yekuti malevels asi iwe level rako iwe uchimbofamba munyika maurimo vakuvakosi kumarimba wanzwa kugerenora wanzwa kuchitubu wanzwa kunofamba famba munhukadzi chero wakanzwa unzi ningi ndiani ari kukuroya unoti edo handakuvinga ndiri kuroyiwa nani ndoda kuyambuka tamva takudzidzisai masikiretse ekupinda munhu unoona rimwe rinopinda munhu ndakuziya kuti ndiena iwe uri mwana mudiki iwe you're a baby uri ECD you cannot withstand the truth of the information yambutswa chete udaunyira bhuku revarowe udaunyira bhuku udauzechi yambutswa chete munhu yambutswa yambuka famba munhu famba usanite famba kaka hodi kaka munhu kufamba hodi pano pano hodi ufamba kaka ukufamba hauziye kwaunoyambuka nako auziya ine ndakatodzidzwa ndichiri mwana mudiki kufamba ikoko nanhasi ndichiri kufamba ende ndiri kwini wenyika asi ndinokuudzai chokwadi musaite noizi vanangu saka iwe apostle Chiwenga you will never stop people from going to their churches vekutribe yekuphd murambawo muriko kwamagaya uko vekutribe yekuUFI kwamakandiwa muramba muriko vekutribe kwabholaza kwabhotikata nadunamis muramba muriko vanosapota Tilda Moyo including me I support Tilda Moyo toramba tichimusapota mabasa akakanaka ndikukudzwa vanosapota mapostori kwaapostori ningi musapota ikoko nekuti ukaramba uchigobora uchachiwana chautsvaga ukaramba uchigobora ramba uchigobora itandiri magoboini gobora kusvika wachiwana chautsvaga ndati gobora ipapo gobora unomuwana murume wari kutsvaga iyeye sango rinopaneta kuti wapinda munganga wototei ndakanzwa kuti nganga yakayambutsa tatenda ndakanzwa nganga yakayambutsa kwini dhuza paziripo pane zambuko rako saka unoramba uita sei
uchigobora munhu ndewe magobo itandiriwe magobo ini munhu ndewe mazvino nduti ndiri magobo 2021 ndinogobora 2021 ndinofamba ndinokuenda kwamakandi waiko ndobva ndoenda kwamagaya ndobva ndoenda kwabhotkaza kwadunamis ndobva gobora munhu gobora iwe hauziye chakakonza nguruve ndati gobora munhu ngaagobore kusvika wawana chauri kusvika wachibata kune uda kunyepera kunze anoiti moyo akatenga chihedband chawakatenga kubvisa mari uri kudyiwa mari yako yauri kubvisa ndeyako kana ungaudziwa kushandisa mari yako izvino n'anga ini mazuva ndaigobora ndichipinda mun'anga taibvisa $5 ndo yaive yedare mazuva ndaifamba ndakabva kuzimbabwe kare 2014 mazuva ndaifamba mun'anga chero mukabvunza pakitchen pangu inini paigara pakamanga pamene ndanekengerewa mwesekuru baba agabu wekugrandview 3 kuti nyoka baba agabu wekugrandview 3 vakandipa dumwa rechaunga pandakavhura kitchen yangu baba agabu handisekuraniko but vanokozikanwa chinzi baba agabu wemugrandview 3 umu vanozikanwa nevana vane vakadzi 3 vatori nezimba vari muline unge vanogara same line here naaron chinduramo ikoko kugrandview 3 uko baba agabu munonovapfudza ndakapiwa zidumwa rechaunga remukitchen zvikanzi enda unochidya ichi chaunga ichocho vabva vanitemera pazvidyapa idumwa rechaunga baba agabu vari masita vandiri kukudzai ari vanhu munonobatsirwa baba agabu iwo anobatsira zvisingaite n'angayo inobatsira zvisingaite baba agabu iwo baba agaba vakandisotera pakitchen pakupaikira pakasa ndichiruka mari baba agabu handisekurani nevedwe chabosestera but baba agabu yo ipinda mbobozu ukazai otanga kuronga dare rawo so akaiso baba agabu yo baba grandview 3 varimo ndikuzodzwa ndiri kukuudza izvi zvinoita zvinhu patakayambuka napo kuzotoona tagara ndine upenyu hwekutambura and imba inoizi manchoniri kana uziva kuti mushonga upi wandakapiwa nganga ipi yakanditemera kuti zvinhu zvifambe zvinhu zvangu zvisireti mufungeimi zvinhu zvangu zvinoezvisireti kana ana anofunga kundiroya hapa akafa akagoda kunditoponora nokuti baba agabu vachiriko imba vachiriko here baba agabu imba upenyu here andisekurani manamba evanhu vese vandichatombatsvaga ndichatsvaga manamba muvaudze kuti ndaivafarisa fani baba agabu vanovapaka ugrandview 3 baba agabu vachiriko here vachiriko here baba agabu vangoriko grandview 3 iwavo saka nyaya yangu yange yawo yatangira pakuti taita mhengeramba mutundira mutsime nhundira mutsime iri apostol chiwengai ari kuda kuzviita kunge ndiye anoziya tumachi tabva nepakasiyana-siyana izvo toona tazomira pano tazvitopito tazvawi tachomvoko chamuhwita chamvari katoona tamira isidokana ndamira ndadzika chimbo dzangu so handingouye ndiri ndega pane zvakandimisa zviri pano saka vanhu tisashore matare ukanzi waenda kudarira amakandiwa ngari respect ukanzi wapinda mudarira amagaya ngari respect ukanzi wapinda mudarira afredi ngari respect ukanzi wapinda mudarira abolaza raboutkata kana raapostol dunamis ngari respect nekuti matare nematare ane masacrifice akasiyana pane mazodzo akasiyana pane mazambuko akasiyana ukaziya kuti mumusha muite n'anga imwe chete haumbofoka trasika metsiyo. It's not even algorithm, it's not even Pythagoras theorem, it's not even algebra. Ingora abakasi pomene abula
abacus yaundoziya kuti abacus ndo iripo. Saka I hope and trust my followers will respect what I have to dish. And you know I don't lie to you. Life is spiritual. If you don't fight for self, better you find someone to fight for you. Ndakupai ma answer script you pain. Ndakupai ma answer solutions you pain. Today decide to walk. Nekuti nganga zvakanakira akuendwe Sunday nganga. Chapupupu Monday to Monday unoenda. Saka zvine kuti kwamakandiwa kuchechi kwenyu kunorega kuenda. Unoenda Sunday. Ende mazuva zvanaka zvakuitwa virtual. Umboenda umbonodongorera munganga makadiko pano. Nditozi. Ndibaba Agabu. Ndiani kwari pano. Makadiko pano. Tadziko kuti munobatsira takangozvinzwawo kwa Queen uko. Takanzwa kuti makambobatsira. Uye makandobvunza tozi uya maitress. Ndakashandirwa na maitress kuchera ama takaenda kugomora ndakagara na maitress raindibika. Ndakabikwa na maitress ini. Maitress akataura kati mfana iwewe waitara kundokufarira iwe. Zvipo zviri pauri izvi. Daina ndiri une hutsinye ndaenda kutorera. Mfana iwewe uchaenda mbiri inotyisa iwe. Tozi chai maitress buru wangu. Zvanzi waitara kundokufarira iwe. Daina asingakufarira daenda zvikutora ndakutorera. Because zvipo zviri pauri zvakaoma. Hauzi muna right iwe. Anobikwa na tozi uya. Inda mti tozi kai neuni buru wangu. Tozi yepi. Yeah. Haifambana na mai wangu wa Shero. Mai wangu Shero. Ndokanzisa zingi. So, toru mwane shumba. Zira zemsango. Ndokanzisa zimbe. Zira. Haiwa toru mwane shumba. Zira zemsango. Ndokanzisa yo. Best friend ya tozi. Mama Shero. Wazi mwae mwera shumba. Vaitoka mira so nchibika zvakanzini mai vako ini. Ndini ndiri kumira pane shumba. Ndinomira mai vako. Otanga kukuta makumbo so Shero. Aitaka dai. Simuke. Aitaka dai makumbo so. Aitaka dai wa. Oti wa. Oti wa zvakanzinda mai vako ndamira. Ona dalira kufamba. Dalira kwa mai wangu Shero ndongogazida ku South Africa. Tikondoka wawo. Wakarorwa nemurungu akaine mari siketi. Tukukuti takabva nekure. Kuzoona munhu onzi hapana munhu anonzi I'm self-made. Ukanzwa munhu achiti I'm self-made, that person is dangerous. Is a time bomb man for you anongo akuchadu. Uri kuita nezwe ine. Ndikuudza vanhu zvaingangari maprofita vanhu ayambuke chiko ine. Vanhu ayambuke kai. Pedro. Come. Come. Kena mukara pasi. Jam, kena mukara pasi. Sit down. Hey! What are you doing? Kati ya mkiti kawanda. Buzu kanzu kamuna achita I'm self-made. There is no self-made. Ndio tutalisha sini. Ndeka zvikadzira ndeka. Kana nganga yekuye kuchihota uko kukwashihota uko. Muna Beatrice road ndaizo tena nepepe mukaka pepe. Panoita mukaka pepe. Ndibika takabvani kwakasiyana siyana. Abane kwasiyana saka please. Chechukai hanzi rogwe rakanaka rogo imikara basi gara basi mba ato kuburisa ime majambo clean namba mangu na sisa kati gara basi chami munoumira kunzi munhu unomiswa nevanhu unobikwa nevanhu zvipo zvokubika unobikwa basa randiri kushanda bai manje takaribikirwa nani nabautkata na dunamis iyo wanenge vaine hari dzavo unzonzwa yeti kubatsirei iyo hari iyo iye ufungoto vanopinga vanhu vanobata mahari vadziri kutunya zvangu zvinozobva kuna Mwari upi waunoziya baba Harare mundimhonesera baba Harare ndakurotera hope dzakanaka fana danana neiri ningi mvana yekuningi yeku-UK unoyambuka anzani uyu Meru ndadanana na Meu baba Harare akadanana na Meu ayambuka baba Harare ndiwo uchaita biggest GT star in Zimbabwe danana na Meu uyu baba Harare ndamona ayambuka ndamurotera hope dzakanaka fana ndandakagara paarwizi chini na baba Harare
tichitoita kuredza tichiredza nemaoko so mewamvabva wakatogara achibva nekusetuko ndikati meuchena namabara ndokumuka kwandaiteko saka meu iwe siyana nevana vadiki uyu meu aida kudanana nekamwana kadiki kanodza ndikakauya mai manje meu iwe augoni kweni vana vadiki danana nababara reuyu babara rane experience nevakadzi wakawanhingawo mundiudzire meu dj meu queen of happy queen hepalo mundiudzire queen hepalo ngadanane nababara akatonyorwa ndazvione nandirote zvokumagamaka kwanza ndakurotera oyambuka iwe babara rochiregedza zvekudanana nevakadzi vanhu munhu kaachimirawo panano babara mundiudzire dj meu ndadanana nababara it's a spiritual thing I cannot ndatuma babara ngadanana na dj meu ayambuke we dj meu wochitanga kutumira mari uchengeta babara wotenga kuti wochengeta mamafelo wanzwa iwe utumire utenge hembe ndikutokuudza zvinhu zvichakuitira muupenyu hwako iwe meu wotengera mamafelo hembe wowachita zvakanaka uchowachenesa maneja wababara chi unofamba mushi big shout out kuna mamafelo big shout out I love it wanzwa meu koyo utanga kuti kusikuruda kudanana tuwana tuikanoziyeka mwana kani untonzwa kanotaura kanotarisira pasi mfana akasati kanyeti chakazadza zvirwere ndikakapinda mai manje don't worry chakaponita mai manje ndikaremo zvako musekera ndiri kuimba zvako urimoka tichikutarisa chakutaimira zvako wakarivara tokutumidzira mvana unoita mushi useke mvana uchishanda muvana useke mvana dzisakusekonadzo useke mvana hauseke mvana kanonzanike kuseka mvanako nzani kwakakaibwa minuka tikanotoibwa masonga asi wapedza kuti awetere kanjera pindaimbaano bezoni dela come nandikubezve kuseka mugare pasi miraitoni usadhume vano ndikuuya ini macomrades mira ini kupawana wangu zvokutsenga ndokutoti vagare pasi akasavamba zvokutsenga wano mizi mina ndikude zvokutsenga wano ndikutaura nevanhu vanoiti babara radanana nameu nekuti vakasadana nameu harabara dzisemba anorwara hapamuta hango iwo usadyire pamasofa stupid wakafumuka usadyire pamasofa hei gara pasi ukadyira pasi unezere pamasofa garai pasi vanhu adyire pasi usadyire pamasofa ndina mwana anodyira pamasofa ndazere pamasofa dyire pasi ana good boy busi ananga adyire pasi kudiro taisagara pamasofa iso dyirai pasi baba ngachinje machire pamasofa unge ndopenga ke zvaita se saka I hope everyone ateerera nandi chiregai ndimboita zvomba mangu ndimboklina mumba mangu ndoda kumbopyanga kuvhake maklina ndimbokwesha makapetsi ndodii dj meu munhu asi akapfidza nekushandiswa nevakomana vemuwe UK a takuda kumutsvagira munhu anogara baba harararit akangoita mistake baba harari mukadzi waaidanana naye akazadzwa chirwere nemukadzi waaidanana naye muSouth Africa baba harari anotrustaka saka meu ari right meu anounderstand vana meu manesi vanoziva kuti munhu mazuva ano zvirwere hazvichazadza mwana vanomwa mapiritsi vana meu vanounderstand meu chengeta munhu naika chengeta naye unosvika upi komeu nechiure unosvika kupi neuchiura urimo muUK unotindivara meu chichisiya chihure siya chihure meu uchimbodanana newewe munhu anomwa mapiritsi akanaka kutoona baba harara kutodzokedzana nyama dzavo kutodzoka akazadzwa chirwere nemukadzi womudurban uya kwaaigara ari kuSouth Africa mukadzi ye ndiye akamuzadza chiro baba harara anotrustaka nekuti vanhu vasina maorevu havaziye kuti kondomu inoshanda chii vanhu vanenge vachitrust akangonzi handina chirwere munhu anotrust vanhu vanenge vasina chikoro vanoziyeko asi ngotezvo munhu adzokedzana akuziya upenyu taakuda kuti aite zvakanaka ndadanana nameu akadanana nameu baba harara anenge akungoendawo kuUK madiro maiona zvaiita stan aikwira ndege mazuva anhingi ambuya amaingomo mazuva amaingomo stan aikwira ndege madira ndozvatiri kushuvira izvozvo tikufara fani baba harara atonaya mufunge anaya uyu anaya baba halem baba halala anaya baba harara udanana naye meu uya meu achaita vaneri
meu achaita vana meu akura baba haranenge atori nevanhu vake zveke hapana nyaya yekuti vanhu muchiita vana munovaitira veko nenyaya yecovid ino asi kana munenge muchadziwana mari dzakawanda dzichauti vanhu chingogarisanayi iwo meuwo wawoputa paunoenda pamalife payo wakutozviti mai harare ndo matangira zvinoita wakutozviti mai harare Queen Happy DJ Mel mai harare nekuti kana uchida chinhu unozvitaura. There is power in your mouth. Iwe meu wakuzvinzi mai harare. Anokuda baba harare uyo. Baba harare ndi buru wangu anotofana kukuda. Wakutozviti mai harare. Munhu chaunenge wada kutaura ka. Rema. Chaunenge wati unofana kutaura. Wakunzi mai harare. Kungoti mai harare. Iri mtafana naye. Don't tolerate kamunhu kanonzi Apostle Chiwenga. Deadly scavenger. Very respect him, propheting. I love you so much. Have yourself a beautiful weekend. Makanti koshera. Funge. Bye for now.